Oshombole uchiri wakamira ipapo. Asuri kufunga kuti ndiri kutamba newe kani panapa. Modza. Kwani ndatasei wenina mana? Hausi kuziya zvawaita nhai. Ndati enda kumba kubaba wako Oshombole wanzwaka. Maya Modza. Chibaba hachitombonakirwa neni maziya. Hachitombona kana ndiona. Ndorekiitwa kusaidhuku. Tori beta nifira hangu panapa Modza. Ameno kuti uchaita sei nekuti panapa handisi kuda kukuona. I'm tired of you. Mudandidzinga panapa kaModza. Kuti musare muchati maTikTok video twenyu. Makapfeka mabumshot. Zvinopedzera zvibaba mastreet umu. Ndokuzivai. Iwe izvo zvazvisisinei newe wanzwaka. I'm a single mother ndisiya ndiglow. Ndatambura panapa ndichedza kuti zvinhu zvibatane iwe ndio paunouya otondipedzerako grocery rangu rese. Kasika, pack your things udzokere kwa baba vako. Modza, murati ndore ndichemere nini? Ikandonatsokuimbira vanhu zvakanaka-naka. Kuti chibaba chitorombunzwa nezvangu kanaka 1. Nyamana. Asi mimi Modza, wedemse. Munobhadhara rende $100 mujeni munomu. Apa munotambira $8 kumaChina uko. Kombi papo, apa magrosimbika, mine yese mujeni munomu. Tululu, kokopina, nakalaka, masemtimu, zvese zvine zvirimo. Mari mukuzibhajeta sei idzi Modza? Oshombole, shut up and get out of my house wanzwaka. Handisi kuda zvokunetsana newe. Uneshuwa Oshombole unga? Kana ndikachema unoita rejoice. Uri shamwari pagudiko. Dzimwe nguva mandisiya ndisisina choice. Ndombozvibvunza uri munhu iko. Big up Tina Shemtarisi. Saka wembwa, handinozvinzwa futi izvozvo. Ita big up bosi Mabuda Mutarisi. Nyamana. Aiwa, madokwanika. Mfana wangu ndiwe munhu manje ari pamanake waiziya. Tinongonzwa zvedu vazhinji vachiti kuparadzana kwamai nababa kwakatikanganisira life yeduka. But iwewe zvamanje kuparadzana kwamhomudzi wako namudhara wako. Aiwa, uri pamudya ndigere mfana wangu. Aiwa, Mwari vane favor zvechokwadi. Chibaba taura zvinonzwisisika maiziya. Mukumboti chiwe mimi. Iwe. Hauzi here paya pakaimbwa nemuimbi akatika. Kubvira paya marambana namama. Hatina kubvira tambodya aizi lolo. Chini ndodhabhura chibaba. Ati zvikuwana papa chichazirimba munomi chibaba. Mfana wangu ukasaita magadziko nekudyaka. Haufe futi wakaita gadziko waiziya. Gayaka ukabva panapa wakananga kwamhomudzi wako kaunongosvika kuine food waiziyaka. Wobva ipapo wakananga kwamudhara wako futi wongosvika kuine food futika. Wobva ipapo futi wakananga kukafambika mudhara wako kaikaika. Unongoswana futi food haziriko waiziya. Mfana wangu uriko mfana wangu. Aizvi, kondonyake cheteyo chibaba. Komunotauraka. Bhati maveseka. Modza yangu inopedza kana uchingwazoraga. Kousadhibheka. Modza yangu ndiye wani munhu baba anogona kubalansa waya mulife make. Vanotambira 80 US waiziya. But vari kubhadhara rende yewaya. Wobva watenga magroceries 130. Pasina muriwo ka. Mhomudzi yangu inobhajeta kana muchinge mazoraga. Kokana ichirovesa unozviziya sei? Iwe chikombera. Shut up man. Poto uchifambira chinhu chimwe chete wanzwaka. Bwaizika. Dzara chibaba. Muchamanzara neyo nyika manakira yakachakudai sowayo. Waraitika, rega ndifurose 5 kg dzechike muzanona muchando mwaiziya. Tomboipisa-pisa. Neomana. Ehezve, rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Madokwana, hauna here kana 6 gun waiziyaka, kana mother-in-law waiketa, kana kapaprika zvako ka, netumazai tumbishi katumbotanga tanyatsotumarineta waiketa. Wangu, zvese zvozvo zvirimo, simba renyira kubika chete. Ko chibaba rege, chimotora kamvura yekumwa. Okay, boss Mabude. Rega ndinotora. Ichikatafura muvengo wako aripo. Vakamuviri muvengo wako aripo. Tululu, uchirova muvengo wako aripo. Nhai vakomana mukati pamusha panodyiwa here panapa. Chinguri tangodya kapapabheki kemabhonzi ehuku apa anga akaora futi. Nanhasi takangogara ka apa mukokanzara futi ka. Taura hako chikombera. Inini mudumbu manguka makutorera nenzara kaipapapa. Ndikutomunzwa kamuchiti kururu. Zvibaba, apa musi makutora zvemashizha mabrosere mimi. Amana 5 kg dzese dzefesi grade chicken ndiye makuti bone maro. Musadaro mana. Makuti bone maro yakaora. Maro era mana. Muti ndikabva ndadaro here ini zvibaba. Kutodaro zvemufana wamika apa takangogara takatarisana zvedu tichingonyemwerera nekutarisana kudai so. Apa pandatoona hangu 1 lita kare revive mufiriji mukaumu. Isusu manje tisuka vekupuhwa zvimabhonzo zvehuku zvakaora ka. Nezvimazowe zvekumbaro kusingatombotesta futi. Boys, urombo uyu. Pakaipa chikombera. Apa munhu ndiye anenge akukoka ka. Obva atanga kukufikisa nenzara futi. Mawanaya. Aiwa, nguruve ndaiona irimo mukatumu. Asi munhu ari kutongoramba zvake kachitisiya tine nzara ka. Aiwa, mfanewewe ka. Ndatozoyatsona kuti hauna rudo zvechokwadi. Ende unobhowa stereki. Chibaba, msavumanya nozvidya moyo kani. Alright guys, torai poku yese rimufiriji mumaiziya. Tikange.
neamana ana modza zvagara vanozongotsvaga mari votenga imwe mangwana kana vashanda hanti vanozvita ane mari kana mari yako isingagone kuvaka musha idye upesane nenhamo dzako wakaguta mabude tululu. kana uchifunga kuti tiri kuzokuregerera mwana waingrid uri kuzvinyepera wanzwaka ndati pack your things and go. Modza mazongodhipisa nyumba ndepapa ndasiya zvibaba zvinenzara mana musadara so modza muri munhu weketazi mimi zvinhu zvakaoma kunzo. kana ndisati ndakambokurova nhasi ndiri kuda kumbokurovawo shomole uya pano tione. kushingwa futi mabude mukutaseko maelders ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi mabude guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu ukangobaya button rakani chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia kwamagumbo buchari enda yoglenora apa specimen shops munotenga kwamagumbo guys mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys mujoine membership pa YouTube channel yedu munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuye mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvekutodaro chasinge tigadzira maspecial videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete kuFacebook. Tokumbirisawo guys please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo yesaya makaipa timu rangu neamana.